wakanaka veduwe, Mwari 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 wakanaka veduwe, wakanaka veduwe. Praise team ngagara zvenyu pasi. Nhasi ndoda kuparidza maminutes mashoma. Ndoda kutenda Mwari nepresentation yesocial warfare yataita, where I want to teach kana kuti regai tiverengerwe shoko raMwari nekukurumidza, Mwari vachitibatsira. Kuna Luke chapter number 8 kubva pa 45 and 6. Chaverenga. Jesu akati, ndianiko anondibata? Vakati varamba kuzvibvuma vose. Petro akati, tenzi vanhu vari kukumomoterai nekukutsimbirirai. Asi Jesu akati, pane mumwe andibata. Ndinoziva nekuti simba rabuda mandiri. Zvakwana, ngatiende kuchirungu. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied it, Peter and those with him said, "Master, the multitudes throng and press you, and you say, 'Who touched me?'" But Jesus said, "Somebody touched me, for I perceived power going out from me." Hallelujah. Shure kwaizvozvo mambo Zekisesi akaremekedza Hamani mwanakomana waHamadhadhi muAgagi, akamukwidziridza nokumupa chigaro chinokudzwa chakanga chiri pamusoro-soro kupfuura zvamamwe makorokota ose. Vabati vose vomuimba vamira pamusiwo vakamupfugamira vakapa rukudzo kuna Hamani, nekuti mambo akanga arayira kuti aitirwe izvi. Gumira ipapo part 2. Asi Modhekai akanga asingamupfugamiri kana kumukudza. After these things, King Ahasuerus promoted Haman, the son of Hammedatha, the Agagite, and advanced him and set his seat above all the princes who were with him. And all the king's servants who were within the king's gate bowed and paid homage to Haman. For so the king had commanded concerning him, but Mordecai would not bow or pay homage. Hallelujah. Mwari varopafadze vaverengi veshoko. Tinoenda kumba manje ndoziva muri kutonorwa. You can stand not behind me. Yes, because people will see me and half of you, they must see you, so that they can hear the English you are speaking, whether it's good or wrong. And they will mark you, and the team that you lead, they are the markers. I'm not sure where the coincidence is. All right, nasi ndoda kutaura nyaya yekuti denga rinzwe. Taurira munhu ari padhuze newe kuti denga rinzwe. So that the heaven can hear. Panofanira kunge paenda moyo wako. Your heart must go there. Okay. Now, taverengesa nyaya ya Modhekai na Haman. We have read about the story of Mordecai and Haman, Ari kuramba kupfugama. who is refusing to bow. But paari kuramba kupfugama inyaya yemoyo wake. But as he's refusing to bow down, it's because of the condition of his heart. Ari kuti handinganamati munhu Mwari variko. He's saying, I cannot worship a person when God is there. Panyaya yandaverengesa yemukadzi uyu. On this story that we have read of this lady, Mubhuku ya Luke chapter 8. in the book of Luke chapter 8, Makazara mamiracles. there are a lot of miracles. Ndopanoporeswa murume uya aizvicheka-cheka achigara kumarinda. There's the story of the man who used to cut himself when he was Region. healed. It was called Region. Paari kuporeswa, When he's getting healed, vanhu vakawanda vakabuda muguta. many people exited from the Vachiuya kuzoona benzi raaright. coming to see a madman who was now okay. Pakati pavo Amongst them, paiva naJairus there was Jairus, anga auya kuzokumbirira mwana wake ane 12 who years. had come to ask
on behalf of his child who was 12 years old, kuti aporeswe. so that he can be healed. Pachapter iyoyo On zvakare the same chapter, ndopanouya the centurion that's when the centurion achiti comes, iye taurai izwi saying, speak a word, musauye kumba kwangu. don't come to my house. Alright, inzwa revelation iyi. Is what is a rich. Pane wauya kuzoona, There are people who came to see. pane auya kuzokumbirira mwana There wake, are people who came to ask on behalf of the child. pane auya kuzokumbira izwi, And there's someone who came to ask for a word. pane auya anobuda ropa. And there's someone who came with But speaking. vese vauya. But all of them came. Umwe ari kuti ndauya ndine mwanasikana anorwara, Someone saying, I came, I have a child who is sick. handei kumba kwangu. Let's go to my house. Umwe ari kuti ndine muranda Someone anorwara, saying, I have a servant who is not taurai well. izwi. Speak a word. Umwe ari kuti ndikabata mpendero wenguo Another one is saying, yake if I touch the hem of his ndichaporeswa. garment, I'll be healed. Umwe ari kuti ndauya kuzoona mashura. Another saying, I came to see Muguta miracles. mune murume ari kuita mashura. In the city, there's Saka someone who's ndine doing moyo wonders. 4 There are 4 wauya kuzoona mashura, The other one came to see nevauya wonders. kuzokumbirira mwana, Someone come to ask on nevauya behalf. kuzokumbirira muranda, Someone come to ask for nevauya servant. kuzokumbira nyaya And yake some have yeropa. come to address this Kureva issue. kuti Mwari ukaiverenga kuna Jeremiah Meaning God, if you read in the book chapter of Jeremiah, 10, chapter 10, in 17 chapter 17 verse 10, 17 verse inobva 10, yati iyo Mwari anonzvera moyo. God searches the Kana heart. Mwari vachazonzwa, If God will pane hear, moyo unofanira kunge wataura something, heart that pane will say shungu something. dzinofanira dzichiputika pamoyo, that- ukaremerwa pamoyo, If you have read the denga Bible, rinonzwa, the heaven will hear you. ukaremerwa pamoyo, If you have read the denga Bible, rinonzwa, the heaven will hear you. ukataura pamoyo, Speak from denga your heart, the rinonzwa. heaven will hear you. Iwe pane chinokukonekta There is nedenga something that you connect to chakadyarwa heaven mauri that was seated in you. chikataura And she denga The rinonzwa. heaven will hear. Mukadzi uyu ari kubata This Jesu lady is mupendero, touching the hem of the garment of iye Jesus. Jesu akabatwa nevakawanda, A lot of people but touch Jesus. wakawanda vamubatira kuti vari As kuda many- kuona, as many as but touching pane Jesus. amubatira kupora. There's someone who touched Simba him ra because he needs Jesu healing. The power of nesimba Jesus remuchinjikwa is the power of the haribude kana pasina Will not chataurika. come out of Pane something mukadzi that's not ane said. shungu pamoyo, There's a lady who ari is kuti Mwari ndauya, saying, God, I'm here. handibvumirwe kuenda pane vanhu, I'm not uye allowed to go among handibvumirwe people. kubata munhurume, I'm not allowed to but touch a moyo man. wangu My warwadza, heart is in ndakapa vanhu mari, I gave a lot of people nhasi money. ndinobata But today I'm mupendero, touching the simba hem. rake rabuda, power is harina coming out. kubuda nekuti rabatwa, It won't come out because rabuda it's nekuti pane munhu auya Because nemoyo. someone came wholeheartedly. Kana paine dziri kunetsa mudikani, you have issues, ukadziudza vanhu if you tell people, hadzifambe zvakanaka, it will not be so. ita shungu pamoyo, Yes, pray kuti in the heart. denga ndirangarirei, And you say, you have to Mwari remember me. wekudenga God in ndirangarirei, heaven, remember panyaya iyi In this ndirangarirei. issue, remember me. Kuuya kuchechi haisi nyaya, Coming to church is but not an moyo issue. wati kudii, But what is your heart chavingwa saying? chii, What have you come moyo for? wako uri kuti What kudii. is your heart Iwe saying? rega ndikuudze. Let me tell you Ka- something. Kana moyo wako ukakonektwa nedenga, If your heart is connected to the Mwari heaven, vanofamba God newe, will move with you. Mwari vanofamba newe. God will move with you. Wana Tereshi kwete Zereshi And Teresh. na Agibathan vakarongera Jesu, Planned for vakarongera I mean mambo, They plan for the king vakati ngatimupindirei vachigara so that padhuze, they can kill him. but hapana chakaitirwa Modhekai. But nothing was done for Paakaita Mordecai zvakanaka. when she did But good. panonzi naZereshi But when Zeresh, pachapter 5 ya verse 4, on chapter 5, gadzira verse 4, danda Make a tichitanga law. pachapter 6, Because we're starting on chapter nekuti 6. pane munhu ane moyo Because there's someone who has a waramba heart kupfugamira that vanhu, refused to agadzirirwa buy for people, danda, who has denga set the Lord. rakanzvera moyo waModhekai, They set the heart of akanzi Mordecai. haangarowerwe padanda, And they say you cannot chaakarambira put it on the kupfugama The ndini, reason why he mambo refused to buy Veros, is because of mambo hamungakotsire, king wai cannot pane sleep. munhu akandipa moyo, Because there's a person who gets in the vamugadzirira danda, They've made a mambo lot for him. akashaya hope, vavengi vanoshaya hope, Enemies are nevaroyi vanomira, And the nezvinorongwa zvinoparara. They Kana plan, but it's pakaita not munhu If there's a aisa person moyo wake we kunashe, have put a heart
heart in Jesus. haugoni kuvimba naMwari vakakuita You benzi, cannot trust in God and you not haugoni be a kumira fool. panzvimbo Mwari You vakakuita cannot stand benzi. in the right place and God Modhekai will not be a haagoni fool. kuroverwa, Mordecai chaarambira cannot be crucified. kupfugama The reason why he hakusi refused to bow kuzvikudza. is because he's not uplifting PaIsraeri himself. kuna Mwari In the one. Israelites, there's only one God. Haugoni kumira nebasa raMwari. You cannot stand with Mwari God's word. vakarega kumira netsako, And he cannot stand nekuti with you. ibasa ravo It's his kutarisa mwoyo yevanhu. To check your heart. Kana vakuda kuti Mwari anzwe, If you want God to hear, simudza mwoyo. lift your heart. Kana vakuda kuti Mwari If you anzwe, want God to hear, simudza mwoyo. lift your heart. Ndosaka uchiona kuti mukadzi uyu That's why you see this ari kuti lady. ndaakunobata He said- zvese ari kuti vese vandiguma He said, oh, this who touched me. havana zvavakanganisa, Nothing was but disturbed. pane munhu ane mwoyo But there's someone with a heart wanokonekta that had connected nesimba rangu. with the power. How do you draw power? Munotora sei Mwoyo simba? wemunhu It's the part of the ngaumire person pabasa raMwari. who must stand with God's work. Unogona kujoina group You can join a group, asi kana mwoyo wako usipa but if your uropafadza. heart is not there, you are doing Unogona nothing. kujoina church You can join church, but kana mwoyo wako usipa but if your uropafadza. heart is not there, Kune it's vanhu nothing. veFM, There are people of kune KFM. vanhu There veZayocha, are people of kune Zioja. vanhu There are veMethodist, people of kune Methodist. vanhu There are vekuAnglican, people from but Anglican. vasiri vaJesu. But they are not of Jesus. Vanogara vachitaura vachiti They always sit and isusu tinoita say we izvi, do this. madzibaba edu akatidzidzisa Our forefathers taught izvi. us Jesu this. obva ati ari muSamaria, Jesus said to this Samaritan woman, havachanamatirwe They are kuJerusarema no longer being kana worshipped in pagomo Jerusalem iro, or in this but mountain. vanonzwa Mwari But those who hear vachamunamata mumweya worship in nemuzvokwadi. spirit and in truth. Vanonzwa Mwari Those who hear havachagara patsikwa will not dzevanhu, sit in these havachagara pamazwi will not sit evanhu. in the words of Vane mwoyo nebasa Those who have raMwari, their heart with the vane work of the mwoyo Lord. nezvinoda They have their Mwari, heart with the kwete work of the mwoyo Lord. nezvemagurupu. Not heart for the groups. Unogona kukwana mugurupu You can fit in a group, asi usiri pamberi paMwari. but not before Christ. Mangwanani ano ndati kuti Mwari anzwe, This morning for God to unofanira hear, kusimudza kutenda. you must raise your Hamani faith. haana kupfugama, Haman could but not bow. nyaya yakamutadzisa kupfugama But the one ndo who yakamutadzisa kuenda padanda, is the one that yaive should not stop him nechekuita from nemusharukwa. It had something to do with the Christ. Izvizvi tine vanhu vakabatirira paFM, Now we have people holding on tine in vanhu AFM. vakabatirira paMethodist, People who are holding on tine in vanhu vekuti Methodist. kana taakuvanamatira We have people that when they're praying for vanovhunza them, ndotarisa kumadokera here they kana start kumavira asking, zuva. which side must I face? Jesu anga akabatwa nevanhu vakawanda, A lot of people touch but Jesus. chakabuditsa simba rake But what drew his mwoyo power wemukadzi was the heart unoti of the kana lady who said, ndikabata. if I touch, What is the purpose If- of your Chipi- giving? Chipi- What Chipi- is the Chipi- purpose Chipi- of coming to church? Chakuya kwako What kuchurch. is the purpose Chipi- yekugamuchira chigaro Of chekuchurch? receiving the Makauya position of kuzokudzwa here kana kukudza are Mwari? you here to be raised or to raise Christ? Unogona ngoinacho chigaro chekuchechi, You can have a position unogona in church. ngoinacho kuchechi, You can have a but position in church. uchigadzira zita rako. But fixing your Jesu name, anopfuura nepakati penyu, God will just pass asi among you. hapana simba rinobuda. But no power will Simba come out. rakabudira munhu The power only came akanga ati out kana for a ndikabata, lady who said, if kureva I kuti only nyaya touch. haisi paruoko, The issue nekuti is not on Jesu the anga hands. akabatwa nevanhu. Because a lot of Nyaya people iri touched. pamwoyo, The issue is in their heart. nyaya iri The pamwoyo, issue is in their heart. nyaya iri The issue is in pamwoyo. their heart. Chakuvadza vanhu. What have stopped people? Izvo zvinozo munhu ako ndikagarako ndikasaenda vanhu vanoti Say, if I don't get, what do people rega say? ndikuudze chokwadi, Let me tell you the uri truth. kuwesta nguva yako. You're wasting your Kana time. taakuita zvinhu When we are doing things, ngatisaitirai vanhu. let's not do it for people. Izvo zvinonzwa chinzi vanhu vese, You say, all people. vanhu vese. All people. Ndosaka vanhu vese vakatsimbirira Jesu, That's all but pasina people. akabuditsa simba rake, But no one because could carry his vaiva vanhu power. vese. Because they were all Iwe people. ramba kuita munhu wese, Refuse to be hana yako everyone. ngairovere Mwari. Your heart must beat for Christ. And remember, there were several You captains. say, wanga wakawanda makaptain aya. Vazhinji vakapfugamira Hamani. A lot of people could kneel for Haman. Modhekai akaramba. But Mordecai Pamwe refused. pacho kubuda mugroup At some point, coming hazvirevi out from a kuti uri group wrong. doesn't mean you are wrong. Rega kukwana mugroup kuti Don't- unzi nekuti munhu wese Don't fit in a group because of pasina everyone. purpose yaMwari. When there's no purpose of God.
Yezvo ukatarisa chakuvadza vanhu izvezvi. If you see what is hating a lot Whether of people now, something is wrong either chakashata or is good. or chakanaka, Kana chaitwa nevanhu vakawanda. as long as it's done by People do everyone, it. vanhu vanoita. Chechi chaicho, even mufamily, kana munhu one akangotaura chinhu. Even if family, if People someone says do something, it, whether it's wrong people or will it's do it, right, either chakanaka as or long chakashata. as it is majority. As long as paine vanhu vakawanda vari kuchiita. But denga riri kuti chii? But what is the heaven saying? Pamwe pacho tiri kutorerwa kukudzwa, At some point we are tiri taking honor kutorerwa nyasha, with nekuenda this is being taken out kumultitude. because we are joining the multitude Tisina ma-principles, without obeying the nema-values principles and values anosapota that support kuti denga rinzwi. for the heaven to hear. Unoziva kuti Mwari vanotonge vakapusa. God seems like he's Vanhu not normal. vachironga zvinhu zvavo Mwari vanotonge vakapusa. People, God Vanhu seems like vachiita zvinhu silent. zvavo Mwari vanotonge vakapusa. But it's like he's Robva not razoti normal. makaita zvamakaita You say you ndikaramba did what you did and I ndakanyarara. remained silent. Mukasvika nguva yamakafunga kuti And you arrived at a makafanana time when you neni. think you were equal to Vadikani me. vanhu munogona kuronga. People you can Denga plan. rikaramba And the heaven will be rakanyarara. But quiet. nguva yekuzopfidzisa But when the vakazodzwa time to ikakwana. fix Denga the anointing- rivhare muromo. The Iwe heaven will denga not close its mouth. unozoti panonzi naDhaniel, Meshach naAbednego, When Daniel, Meshach, and Mwari Abednego said, wedu kutirwira of our God fighting kana for us, kusatirwira. or not fighting for Vari us, vakomana vatatu and there are three munyika boys yose in the whole yati country. Mwari uyu weBhabhironi tomunamata. saying this Babylon Makasimuka varume vatatu. Only three men Israeri could rise. yese yanga yakatapwa iri The whole muBhabhironi of the Israelites ichinamata was- chimhuru. and they were worshipping a cow. Pakasimuka varume vatatu Only three men could vachiti, rise. and remember God visited three men. Mwari akashanyira Why varume vatatu. moyo wavo Inokuda kuti because their vakaramba heart vakamira pachokwadi. could stand in Vana truth. vaMwari ngatimirei People of God, pachokwadi let's stand kwete in pamajority. truth and not in majority. You can stay on numbers but not on truth. Nogana kugara pauwandu asi kwete pachokwadi. Unoziva kuti the Bible says you shall not judge. Parinobva kuti usatonga. But people are judging every second Asi vanhu vari and kutonga they are nguva still dzose. worshipping. Asi vari kuramba vachirumbidza. Chaparadza mafamilies, What have destroyed chaparadza families? machurches, What have destroyed chaparadza churches? macompanies What have destroyed is the companies? majority mentality. Is inyaya Not yekuda the kutera right pofu. thing mentality, Not but the right thing majority mentality. But Mwari havafambiswe nemajority. But God is not moved by God majority. is not moved by majority. Mwari hafambiswi God nemajority. is moved by values God and is moved by principles values and that move- respect His word. Anoremekedza shoko rake. Zvekuti mune nharo muri 1,000 does not help. Ngazvibatsire. Munogona kunge muine nharo muri 1,000. But as long as pasina moyo, But if there's no heart, unoziva kuti ndakaona chinhu wani izvezvi. I've seen one thing. If someone does something, Kana munhu akaita chinhu, haati ndadai, anoti He doesn't ini say I did. nanhingi. say me and Ini someone. nanhingi. Kureva kuti they are people that we have used as godfathers or godmothers to approve us. Kune vanhu vakushandiswa sezvimwari kuti vatitaurire kuti zviri right here kwandazvisi. Nanhingi watodaro. He said, and even this one did this. Ndakambobvunza mumwe ndikati wati nanhingi watodaro. Someone, Ndikati someone anoenda kudenga here akafa nhasi. said, if he dies, will he go to heaven? Kati handizivi. Ndikati sekusaziva kwaunoita, please don't. Munoziva pane chinhu wani chandakazowana revelation. There's Follow something your chakati- heart. Don't Tevera moyo follow wako. majority. Tatevera Follow pofu. your heart. Tevera moyo God wako. speaks with your heart. Mwari anotaura God nemoyo does wako. not speak with majority. Mwari havatauri nepovu. Moyo wako uri kuti. What is your heart But saying? ndakaona kuti so many people we are at loggerheads Vanhu vakawanda between our hearts and pakati majority. pemwoyo yedu neuruzhinji. Unoziva kuti kune munhu kuti akashaya mumwe munhu muchechi kana kumba anotofila kuti hapana chechi. If someone doesn't see someone in church, they feel like there's nothing. Kungosvika ukatarisa kuti baba nhingi avapo asaka If you say hakuna that vanhu. someone is, Mai nhingi avapo hakuna vanhu. Rega ndikutaurire shamwari. let me tell you something. Kana vakubata pamuviri unobata You are uri getting one. pregnant. Only you get pregnant. Pavakazvarwa wakazvarwa uri one. When you were born, it was Even only you. makazvarwa muri matwinzi wakatozoudzwa kuti makazvarwa muri matwinzi. Even if you are twins, you were Iwewe told you that you're didn't know. wakanga usingazivi. Ndiani anondidescribira zuva raakazvarwa? Tsvagawo hwana ari kuti musi wandakazvarwa akanga ari masikati kuchipisa, ndakachema vakomana ndikabana-bana. Tsvaga hwana. Izuva rawakazvarwa.
kureva kuti unozvarwa uri chi uri one. Ende kana Mwari vakutaura And when God is havatauri nemajority. He doesn't speak with Mwari majority. vanotaura nemunhu one. speaks to Mwari one person. havasimudze majority. God doesn't Mwari raise majority. vanosimudza munhu one. He raises an Mwari individual. vatinonamata haazi a god of groups. God is not a Mwari wemapoka. Even wakufa, even mukafira mumota one, maseconds ekufa hafanani. Seconds of dying doesn't. Tikatoisa mita unoda kuti uyakafa after 5 seconds, uyakafa after 10 seconds. Saka ende vanoroya vakuroyei muri 20. Those who bewitch you, they don't bewitch you when you are 20. Hakuna pavanopfugama pamberi petsapi woti There's no, Janet they knew before. nehanzvadzi dzake vanoti Janet They'll say Janet, mwanakomana wanhingi the son of mwanasikana wanhingi the daughter of. wobva wataura wopedza woenda pane wechipiri And they went to the woenda second pane one. wechipiri They saka went to the third panoshandiswa mazita when- kukesa when they are kana using names to kuropafadzwa curse or to hapaitwe bless, group. They don't do it in Ndosaka groups. pakaenda mafuta So when apa zvenyu zvechivanhu izvo zvekuti hanzi kana muri mumhuri moti baba nhingi hanzi these are my fathers, you have one father Nababa one, ane blessing yako i1. ane ropa Usaite yako iwana. dzungu. Baba munini havazi baba, Your uncle baba is not your mukuru father. havazi baba. Your Kana uncle is not your tamu father. spiritual world, When you are in the ndosaka spiritual world, Isaac akasiya aropafadza vana vake. That's why Haana Isaac kuti blessed his mozondiropafadzirawo He ndakuenda. said, "You can Jacob bless on my akasiya behalf and-" aropafadza ega. Jacob Haana could kuti bless this on munozosara his muchiropafadzwa. He did not ask someone to do it for him. Uri kunzwa ndiri kutaura. Saka kana Mwari vakukusimudzai, When God is raising vanokusimudza you, indaraiza vanhu vakawanda. Anditika, but unogona kunyepera vanhu kuti Shannon Then lie to akafanana people nevamwe vanhu vese. and It's not say it's true. same like the It's others. not true. Shannon ndi Shannon. Shannon is Shannon. Akachema moyo unoti kubaiwa. If she cries, my heart to go there. Saka Mwari vachitiona. So if God is seeing us, Mwari kana vasvika kwamagunda ndimwari when wekwamagunda. God is there, Kana vakwanyamunga ndimwari wekwanyamhunga. God is Kana God vakwasanyazi ndimwari wekwasanyazi. Kwamukomba choto ndimwari weko. Kwamugando ndimwari weko. Kwanyabata ndimwari weko. Mwari vanoziva nyaya dzenyu dzese God knows all your individualized. issues Havakuzivei individualized. muri magroup. He doesn't know you as a group. Vanoziva nenhamba yebvudzi It's like if riri you know the mumusoro number of the mako. hair in Kana your vakuda head. kuti Mwari akunzwe, If you want God to taura. hear you, speak. Ende chinhu wani chandakadzidza, And the thing that I have learned, kana munhu akanamata Mwari, if someone prays to God, zvisinei nekuti imi mafungei nezvake, regardless of what you are thinking about it, Mwari vanongova Mwari kumunhu wese. God will always be God to Unoziva that kuti person. munogona kugara so. So you can Ndiri kumba sit kwangu ndoti magunda ka at my house and they say, "My God, ndakamuvenga. I hate him." Ndobva ndatofamba ndichiudza vanhu kuti that man is short. And I move around I telling hate people him. that I hate Ndobva him. ndahotispota vanhu vangu And I hotspot a lot of people vekufamba navo pakupfidzisa magunda. so that I can move with them in fixing Pamuri this matter. kumuhotispota, Is there Mwari hotspotting? wekumba kwavo anenge achikura. The God at their house is Achikura, rising. achikura, achikura, achikura. Ndosaka uchizonzwa shoko raMwari That's richitaura what the word richiti of God saying. akura rinobva rati kuna Abraham, hakuna achazorwa newe, No one will fight against you. achazokukunda. Will Ichocho conquer. chivimbiso tobva tava vana vaAbhrahamu That nekudi promise will nekutenda. become the Do children of you Abraham know by kuti faith. ndakadzidza chinhu wani? I've learned something. Dai Zerashi If Zerash asina kuti Hamani Modhekai arovererwe, not allow for Mordecai dai to be, Modhekai asina kufamba muguta rese aine robho achinzi uyu ndiye munhu anodiwa Mordecai could naMwari. not move around the city with Chakasimudza the robe. denga kurambidza mambo kurara What raised the heaven inyaya to not allow them? yeurongwa hwaana Zereshi. It was because of the Saka plan of kana Zeresh. ukaona urwere hwareba, So if you see that the hwakuda sickness is kuti denga prolonged, ripindire. now Ukaona needs the nyaya heaven to yapfuurira mberi, you say yakuda the kuti issue denga prolonged, ridi it now ripindire. needs to the And I heaven to want to intervene. assure someone, Takutaurira umwe munhu. don't trust people. Usavimba nevanhu. Trust your heart. Vimba Connect nemoyo it wako. direct to the Creator. Woubatanidza kuna Mwari. Aude mumiririri kuenda pamberi You don't paMwari. need someone to Aude be an before God. intermediary. Haudi Iwewe mumiririri. unonzikwa naMwari. God can hear you as you are. Umwe munhu achakuudza kuti ndozvamunonyeperana kuchechi kwenyu kuti Mwari I want to anonzwa tell you vanhu. that's why you like to God loved prostitutes and he Maraida saved them. fambi akavaporesa. Can I repeat this? At one moment, God he saved the prostitute.
Pane imwe At nguva Mwari one moment, vakaporesa God Sam. saved a murderer. At Mwari one akaporesa moment, mhondi. God saved a madman. Pane imwe nguva Mwari akaporesa munhu aiva Region. nenjira. Anoti mauya here kuzondiparadza. He said, are you here to destroy Akati me? no. Mweya iyi no. ngaiburi. He said, Enda this kumba spirit kwenyu must come nerugare. out. Go to your Vana house in vaMwari peace. chinhu hwani chatakanganwa panyika. One thing that we have Kufunga forgotten kuti on nyaya this dzedu dzinopindurwa naMwari. is thinking that our Mwari issues are- havapindire anything negative. God doesn't Mwari intervene in negative vanopindira everything positive. God intervenes in everything positive. Mukarongera munhu rufu, Mwari vanopindira. If you plan someone's Mukarongera death, God will kuropafadza intervene. munhu, Mwari vanopindira. If you plan to bless someone, Unotoona God will kuti- intervene. Hamani anoti, You see Haman saying, ndakunoudza mambo I'm going to tell the king kuti tiroverere Modhekai. so that we can crucify Mambo Mordecai. havana kuramba The king did not refuse kunzwa Hamani. to hear Haman. But Mwari havana kutendera Hamani But God kutaura did not namambo. allow Haman to talk to the Zvinonzi king. Hamani achisvika He said, as pachiwanze. Haman was arriving at the heart, Mambo vanoti panze panani. the king asks, who is outside? Zvikanzi pana Hamani. Then they say it's Zvikanzi mudani Then they apinde. say, call him so that he comes inside. Paari kupinda, As he's entering, Mwari vanopindura munamato waHamani. God is answering the prayer of But Haman. vanzvera mwoyo. But after he has searched the heart, Wobva vati munhu anodiwa namambo he angaitirwei. said, the person who is being loved, the king, what Shoko can raMwari be done pachapter to him? 6 rinoti iye nekuzvikudza. Because him, because of Akati pride, ndiani mumwe munhu angadiwe he namambo said, who else can kusiya be loved by kwangu. king? Pakati Excluding pedu me. ngaparege kuita munhu anozvikudza kusvika ipapo. Let- Pekuti let not be one unozvitarisa who will uri be wewega pride. uri special You pamberi look at paMwari. yourself as you are Vamwe very vese special ari before God. marara. Others are Kunyange nothing. ukaropafadzwa nemaherikopta. Even if you are Kunyange blessed with ukaropafadzwa helicopters. nedzimba. Even if you are Kunyange blessed with ukaropafadzwa houses. nemabhiriyoni. Even if you are Rega blessed with kusvika billions. pakuzvikudza. Don't have Pakuti pride Mwari anoda iwe wega. of Vamwe thinking God vese loves you havana alone. basa. Others doesn't Anobva matter. ati ngaakwire pabhiza renyu. And he said, you must Atenderedzwe be on a naye horse muguta. and move around Akapfeka the city. iyo robe Wearing your reumambo. robe. Achinzi uyu ndiye munhu anodiwa Saying, namambo. this is the person who is loved by the king. Achingopedza zvikanzi ena unoitira Hamani. As soon as it Ena was unoitira done, he's saying, go Modhekai and do it to muJudha. Mordecai, the Jew. Unoziva here kuti pamwe pacho ukatora nguva yakareba uchirongera vanhu You know zvakaipa. that at some point, if you take a long Mwari time planning anogona bad things for kuzokubatsira kuti uve a participator in their glory. God can help you to be a participator in the someone's glory. Apedza After I was ndopaakatozoti done. ko muJudha. And remember Hamani haana kupiwa explanation seyaakuitira muJudha. Raman was not given an explanation. So that And he was haana not kuziva to- kuti mambo vatadza kurara. And did you know that the king could not Pane sleep? chinhu hwani chandoda kuti unzwisise There's pamusoro one thing poupenyu that I hwako. want you to understand. Mwari vanoremekedza shungu dziri pamwoyo wako. God respects the issues of your heart. Do not be bothered about what people are planning. Usakanganiswa Be nezvekurongwa bothered nevanhu. about what you can say to God. Usakanganiswa Be nekuti uchati bothered chii kuna about what Mwari. you can connect to the Lord. Kanakaswa nekuti uchakonekta sei kuna Mwari. Kwandiri kupedza service ino As you are mangwana finishing this service, ndoda kuti umwe munhu azvizive I want someone to know kuti hakuna munhu akazvidzika pakati pedu that there's someone who is, zvekutadza kunzikwa naMwari. so that God cannot hear Hakuna you. munhu ari useless pakati pedu There's no one who is useless zvekutadza among us, kunzikwa such that God cannot munhu hear wese him. akangoisa mwoyo wake kuna Everyone, if you put your Mwari heart to Christ, vanomunzwa, God will Mwari hear you. vanomuitira zvakanaka, God will do good Mwari to you. vanomusimudzira, God will raise Mwari you. vanomukomborera. And God will bless you. Rimwe zuva ndichinamata, The other day as I was praying, God was telling me, Mwari vaindiudza, ndabatikana zvakanyanya after I was praying, kuti can this person do this? kuti Then munhu God akaita said to izvi me, here. Then God, Mwari akabva vati kwandiri, pray for him, he is my asset. munamatire. Kune vamwe vanhu vakafanana naJudas. There are people like Judas. No, not Judas. The short man, Zacchaeus. There are people Vanhu like Zacchaeus. vaimuona People will ari see him mutadzi. as a sinner. Denga raimuona ari an asset. The heaven would see him as an Paul asset. asati atendeuka achipesecuta vadzidzi. Paul, before he repented, he was Munoziva kuti Paul was fighting Jesus. Paul was Denga saying vanhu this. vachiti Paul ngaapanishwe. When they're saying Paul must be God was punished, just converting Paul Mwari into a vakashandura bigger Paul disciple kuti ave and an mudzidzi apostle. mukuru. Saka vamwe Nokuva vanhu vatiri muapostle. kufunga kuti vari useless. So some people were God thinking is they are busy useless. converting them to positive Mwari ari use. kuvashangura kuti vave vanhu vakwavo. But church yamazuva ano judges.
But the church of nowadays is judging. It's always judging. Pakati pedu pane vamwe vanhu vatinofunga kuti avafe vakanzwa Mwari, There are people that you think they avafe will never vakaenda hear kudenga, God. They will never go avafe to vakabata heaven. chakanaka, They will never watch avafe anything vakapora, good. They will never avafe be vakaenda healed. kumberi. They will never But move God forward. loves them. But Mwari God is going anovada. to use them. Mwari The achavashandisa. moment they are going to put their heart Pavachangoisa moyo wavo, kuti Mwari atinzwe, so that God can hear him. ngatiisei moyo yedu kuna She. Let's put our Munoziva heart kuti in God Christ. does not communicate with our makeup. Mwari haatauri God nekunyika does kwedu. not communicate with our houses. Mwari haatauri God nedzimba does dzedu. not even communicate with our finances. Mwari haatauri nemari God dzedu. communicates with our heart. Mwari anotaura And nemwoyo out yedu. of the abundance of the heart, Nekuda the kwezviri Lord mukati memwoyo. does everything else. Mwari vanoita zvinhu. Unoziva kuti bhaibheri pane parinondinakira robva rati moyo unonyengera ndiani anouziva. Deceiving heart, who will know it? Pamwe pacho unogara so long Sometimes you can stay for so long. uri in your world Uri munyika yako wega. uchimanage people that knows you and Managing not people that know managing you. the one who knows your secrets. Usingamanage anoziva masecrets ako. We can manage. Do you know kuti Prof Nyabadza knows me because of how I've presented him myself to him. Udo ndazviratidza sei kwavari. The leaders knows me Vatungamiri because of vanondiziva. how I have presented myself to them. Nekuti ndazviratidza But sei God kwavari. knows me in Asi Mwari reality. vanondiziva I ndiri doesn't zvandiri. need to present myself. Handidi knows. kuzviratidza kumberi kwaMwari asi vanondiziva. Vangani venyu vaizvifunga izvozvo Amweni kuti of us pauri were kuuya thinking about kuchechi it. kunoku That is, munhu you're coming to wese church. unogona kumuratidza zvaunoda, Everyone, you can but present haugoni yourself. kumuratidza, haugoni kuratidza Mwari zvaunoda. Mwari vanokuziva. God knows you. Ndoda kuzonamatira vanhu vasiri kunzwa I zvakanaka. want to pray for those who are not feeling well. But I want you to pray. And I would also unamata. Ungoti Mwari, And you say, God, this is what I want. izvi ndo zvandiri kuda. Chimbotaurira Mwari zviri pamwoyo. Tell God what is in your heart. Do you know that the world could be a better society? Dai vanhu vakarega kutya vanhu, vakatanga kutya Mwari. You could Dai not vanhu fear people and vakarega. fear God. Unozoti pane dzimwe nguva dzokuti unogona kubhoila kuti dai ndangoshare. Dai There's a time when you ndangoshare feel like naningi. sharing. That one, ikava semukadzi uyu, haana kubhoila to share with people. This child person Akabhoila did to not brought touch sharing. him. Akawa neshungu yekuda kubata. There's so many people we boil to let people know the anger in us. Vanhu tinodokwaira kuti Why vanhu are we vazive not zvatiri. taking? Munoziva ndinofarira David, anoti kuna Mwari, Like David is when he there said a God in Israel Anoti kuna Mwari that here I kuIsrael. may suffer when the Ndingatambura. wicked are prospering? Kana Haana vakashata kunobvunza vachibudirira. makorokota kuti toita sei the wicked. Haana Akaenda kuna pamberi paMwari. went before Akati, God. why are they? David aibvunza Mwari kuti why? God was asking- Pamwe pacho David was anotonyora asking achiti, is there a God in Israel? saying, kuna Mwari When here things kuIsrael. like this are happening, Kana zvinhu he zvichiitika. didn't ask men of wisdom. Haana He kubvunza asked God. vanhu, He akabvunza Mwari. poured his heart to God. Akadurura mwoyo wake kuna Mwari. I'm not sure if my sermon makes sense, but I want you to know Ndoda kuti uzive. kuti kusvika pana Jesu Up until we reach to Jesus nekumubata and touching him. usina moyo uri kucommunicata nedenga, When you don't have the heart that is communicating with heaven, hapana chinoitika. nothing will happen. Chinoshanda kuti denga rakubatanidza naye. What works is what is Kuti whoever usimuke joined you with. unamate. I want you to rise up and Mangwanani pray. masikati anoti umbonamata shungu dziri pamoyo. I want you to pray the issues of Even your heart. zvisingataurike kunzikwa nevanhu. Even if it's not cannot be Please speak before don't people. pray that people suffer. Kana matoti Don't vanhu pray vatambudzika. that people are nailed. Usatambudzika kuti Just usana pray watoto that naRwendo. God does what you feel like doing. Navatoti Mwari Mwari vaite zvavanoda kuti- ngaakuitire iwewe. Pano May munhu God do it ainamata for you. achiti Mwari ningi ngaabude basa. Akabuda basa iwe usina basa, azviunze mari kumba kwako. Iye ngaitirwe zvakanaka, iwe ngokumbira nyasha Just ask for zvinoenderana grace. newe. That Chimbotanga you kunamata. Pavakamira ipapo chimbotanga kunamata. Durura mweya wako kunashe. Uti mangwanani masikati ano nezita raJesu. Mweya mutsvene ndirangarirei. Usanamatire vanhu. Don't be scared of men because they don't have a blessing. Chimbonamata kuna Mwari. Imarriage here iri kuramba. Chirwere here chiri kunetsa. Utano here huri kunetsa. Vana here vari kunetsa.
chii chiri kunetsa mangwanani amasikati ano Mwari ngaakubatsire. Ita semukadzi aibuda ropa, ita saJairus ari kuti huyaiwo kumba kwangu, ita as a centurion ari kuti iye Mwari taurai izwi muranda wangu apore. Chimbonamata pamberi paMwari. Iti Mwari wekudenga ndiitireiwo zvakanaka. Mwari vanokunzwa. Connect your heart to him. Mwari vanokunzwa. Mwari vanokunzwa. Ndeapi machallenges awinawo muupenyu. Chimboataura kuna Mwari. Kana zvisingataurike vhara muromo. Meditate before him. Zvisingatauriki, zvisingadzosereki. Mukadzi uyu akataura mumwoyo, akamubata akanyarara, nekuti nyaya yake yaisataurika pane vanhu. Kune zvinoremera mwoyo zvisingadzokerereki pane vanhu. Kune panopfuurwa napo muupenyu pekuti kunyangwe mai havaudzike, kunyangwe mukadzi kana murume haudzike, kunyangwe mwana haudzike. Pane zvinoremera mwoyo, pane zvinorwadza vanhu, pane zvinobata vanhu, pane zvinokwanganisa upenyu. Uti Mwari aibuda ropa akati mumwoyo make, ndaakubata mupendero wenguo yenyu. Daniel, Meshach naBednego vanoti kuti rwira kana kusatirwira moyo yedu taipa kunashe. Modhekai anoti inini handingakupfugamire Hamani. Uri mwana komana waHamedhati, hausi mwana komana waMwari. Ndaramba nemweya wangu. Enda pamberi paMwari mangwanani masikati ano. Udurure mweya wako kunashe. Durura mweya wako kunashe. Durura mweya wako kunashe. Uti Jehovha ndirangarirei, Jehovha ndiitirei zvakanaka, Jehovha ndiporesei, Jehovha ndipeiwo basa, Mwari ndipeiwo imba, Mwari ndipeiwo murume, Mwari ndipeiwo mudzimai, Mwari ndipeiwo pfuma, Mwari ndibvisireiwo chirwere, Mwari ndibvisireiwo rushambwa urwu, Mwari ndibvisireiwo kuremerwa uku, Mwari ndibvisireiwo. Chimbonamata pamberi paMwari, chimbonyengetera pamberi paMwari. Mwari havana kupfupikisa nzeve dzavo, uye Mwari havana kuwandirwa. Wakamirira moyo wako mangwana masikati ano. Mwari havapererwi, Mwari havana kuwandirwa, Mwari havagumirwe, Mwari havashayiwe chekureva, Mwari havaremerwe nenyaya dzako. Tendera Mweya Mutsvene, ingotaura nyaya dzako. Pamwe pacho kuna ari kuti Mwari havasi kundinzwa. Modhekai haana kuudzwa kuti naMwari vari kunzwa. Vari kunzi naZerashi, Modhekai ngaarovererwe mangwana makuseni. Modhekai haana kuzviziva, naiye mambo haana kuzviziva, asi denga rakaona moyo waModhekai. Chimboisa moyo wako pamberi paMwari, zvisinei nezviri kurongwa, zvisinei nezviri kumisikidzwa, zvisinei nezviri kuitika. Chimboisa moyo wako pamberi paMwari, chimboisa moyo wako pamberi paMwari, chimboisa moyo wako pamberi paMwari. Umboti Mwari, inini ndiri munhu, ndakakudai, ndiri mwana wenyu, ndakakudai. Chimboisa moyo wako, ingodurura moyo wako pamberi paMwari. In no particular order, chingodurura moyo wako pamberi paMwari. Chimbokanganwa dziri kuitika, uti Mwari wekudenga, ndauya nemoyo wangu, ndauya kuti muzondinzwa, nekuti kuti atinzwe tinofanira kuisa moyo wedu pazviri. Muzita raJesu, muzita raJesu. Ndine vanhu kuda kunyengeterera mangwanani ano. Vese vanonzwa kuti vada kunamatirwa, uyai tingokunyengetererai. Mwari atiitire zvakanaka mangwanani ano. Pamwe pacho ndinongotenda Mwari kuti Mwari unotiitira zvakanaka. Vari kurwara ari kuti inini I want to be laid my hand on. Usauye kunoku as a formality. Uya nemoyo,
wako pamberi paMwari. Pamwe pacho inini sapasta Chiriji andina mhinduro, but moyo wako unogona kubatanidzwa naMwari, kwete neni but naMwari. Vanoshanda paaritari uyai tinyengeterere hama idzi. Mwari verugare vatiitire zvakanaka. It's not about the person laying their hands on you. It's about your heart speaking to him. Mangwanani ano tingodurura moyo yedu kunashe. Mwari vatiitire zvakanaka.